Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumasingo, Trumas, yeah. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Ucholocho, Trumas media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas media, Trumas is everywhere you go. Apo neapo ticharamba tichikupai nhau dziri kutora nzvimbo kwasekuru Mukotsanjera. Pari nhasi nhau yatoda kukuunzirai ndemhondi mhepo yakabata ikataura kuti handei munotora mabhonzo angu. Mhondi padzakaziva kuti ndo nhau iripo dzakabva dzamhanya kunobvisa mabhonzo iwayo dzakuisa musoro wemombe. Ndo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Regai tione kuti sekuru Mukotsanjera vanenge vachizvifambisa sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Trumas media, Trumas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Trumas media, Trumas everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere.
Andisi kukusiya kusvika tasvika. Chii Sawira? Ini kukubatsira ndiri mutombo. Ndinokutora sei Sawira? Watapudzwa ndikutore. Hausisina kukwana. Musoro hauchaoneki. Ndinokutora sei manje Sawira? Uri kuchema kuti ndikubatsire. Handisi kuramba. Wona ndiri pano Sawira. Inini ndauya kubva mari mwezuro ndichibatsira hama dzako. Handina kobiri kana chimwe chete chandakawana kubva kuhama dzako. Asi rudo nekurwadziwa nekutandara kwako. Ndikakupa simba rekuti ngatirwe shamwari tibude pachena. Iwe hondo Sawira ubude pachena. Ukauya ukabwereketa kumwana wako. Andizvo. Handirambi Sawira. Ine ndinokubatsira nenzira yauri kuda. Kuti ubatsirike nayo. Hama dzako. Iwe wacho uzorore. Asi hatisi kuzozorora tisina kupenza ukabata basa. Hapana zororo. Chamukukuwedzera moto. Nokuti tirwe hondo. Ndiri kuzvinzwa Sawira. Uri kuneta. Mama mtasa mlipopi baba? Ndipara. Undiri kuchema kuti nditore. Zvatiri kuona umo. Zvatiri kuona. Ari kuchema kuti nditore. Asi ari kutaura kuti pane musoro wangu hamuchauoni. Hamuna kuzvinzwa here? Muri padhuze. Hamuna kuzvinzwa. Hamuna kuzvinzwa. Makamira hamuna kuzvinzwa. Hamuna kuzvinzwa. Ndikataura ndega munotaura kuti saka iyo baba anochema kuti timutora. Tomutora sei dotiri kuona umo zvidaita tsangamukana. Toiita tani penepo. Taida kuranga kwake iye mhepo. Andizvo. Ndizvozvo. Batsirana kuti toita sei. Andizvo. Ndizvozvo. Na ito ndapenda umo mujewedo. Muna mabhonzi ang'ombe. Andizvo. Asi kwari kuchema kuti Sawira nditore. Musoro wangu hamuchauoni. Alright, ndazvinzi. Yakuda kuti togara pasi kumusha. Ndizvo ka? Tochona. Handijere vabereki. Ndizvo tiripo. Ndizvo. Mishungu yangu ndiri kuti handiti maona ndaona kuti reka ndidaidze mhepo yacho ndione kuti tiri pamwe here zvairanga uku neuku. Tiri pamwe here. Mweya uri kubuda kuti musoro wangu hamuchaudini mhosva. Tinogara pasi. Totungidza futi. Towedzera moto. Handizvo baba? Musha yoita bwana. Asi wakatamba nyaka iyi. Mbudzi handina. Huku handina. Bhala handina. Zvache handina. Asi ndakashandisirwa shirizi. Kana kufira mapirigano. Asi chichaputika. Hachina kure changani. Tichaita napachi pamwe. Yorai pasi zvandiri kutaura izvi. Nokuti izvozvi kune vakutoda iso mutungu menyu. Vari kuda iso kange. Asi tonhurenyu. Hatina kure kwatiri kuita sei. Kwatiri kusvika. Asi pachaputika murume uyu. Haisi kuzoputika iye. Chobva chatidzikei gomo. Taupedza murongo. Taupedza. Chobva chatidzikei gomo. Dzimba dziri mugomo futi chichaputika. Kudzika mudambo chichaputika. Chichatanga kuchaya pamusoro pakati
mudambo pamusoro pakati mudambo ndo maputikire achaita njambo chimboinyorai pasi pomboona kuti nepano mbwaya gorongozi shuwa ere shuwa asi kuchaita jamba mukadzi achitaura kuti wana wangu haungafiri mahara taura chokwadi saka ndichambonogara pasi nemhuri hatirambi tokuchidza kana imwe mambonge muripo handirambi tombokuchidza futi kuti famba dhongi pasi panyoro rowa tutu kana kuri kumakuwa budira ikoko hoi nemutunhu zvinobuda pachena ndatenda unasawira maita basa buwa raMwari birigado varibari vari kuzvibva handizvo kuna mpale ari kurira mubvumano mpale uyu ari kurira atotedza munati chinyi zvinogara izvi zvamunaika mali izvi munati chinyi birigado kuna mpale ari kurira mubvumano atotedza chikwama china zvidakosha ari kurira ari kubaira kunzwa mukomana wangu uri kutaura kudaro chikwama makatotedza chikwama baba manga mune zvidakosha mukati mamuna mali nyinji 590 iro naiti chikagandisero ana wenyu awa ngawabude pachena ndikamupa imbwa mwana uyu ndandoti tikuudzei basi kuti kana ndapinda mutunhu wenyu halo light roti kwazero light po chikumbiro changu chinoti ngatiite kana wanhonga taura chokwadi haumbonyimweoba kana kwatirimo handizvoba asi ukabva waita umbavha manje tikazoti 100 imwe ng'ombe 2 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 zoita 10 ndangoti ndikuudzei baba kuti wandikutsika mutunhu wenyu ndikunzwa kuti wamwe wana vari kuchema adonhedza vamanhonga hamuchatauri vamaenda kumba vamatanga kutsikidzana usatauri asi ndikukupai masondo mangani udzai buwa renyu kuti dzoserai ndakuzoti udzosereka mwana kakadai kagwina kachifa kana masondo mairi apera imbwa ndobuditsa mugaraji zvakanaka sekuru ndokuti mangwani isusu tine meeting yatatina yatinoda kuita nemhuri yese nemasarukiro saka tichataura ngarisvike tinenge kuzoti mangwana zoti hatina kutaura pirigano zvichinetsa hazvo anga wandotusiyawo kana pamukova pachepo zvapera kana uri kudako njekete kubva chitora njekete udzosere zvinhu zvake zvakakosha totangira hedu papi njekete wadya ubva warasa zvezvinhu zvamunhu nyika yenyu baba ine vanhu vane kamwe kahundurura nekahutsotsi asi utsotsi uri mukadurhu menyu ndosaka muchiona kana dai kuda kuti uwakewo bhizimusi richienda hazviendi zvinenge zvinehu
hazvidi kudaro. Ndinogara ndiri kutaura kuti magamba amambo Mutasa, mhondoro dzamambo Mutasa dziri kuti hatichadi chitsvuku munyika yani yawo. Zvakaitika nguva yehondo zvakadini? Zvakakwana. So vangaite vachifunga kuti tiri kugona, hawana kwavari kuenda, hakuna ari kuita bhinya angaite sitoro ichaenda mberi. Tarisai mahonde umu watakatsika nekunongedza zvinezvi wapuwa mumishama wawana wakufa kunge manhanga. Handizvo wakupinda musitoro wakundopereka zvinhu ngouri kupenga chagona hapana. Mamwe mabhinya ese auya koripa wasara ndiwe. Umwe naumwe kuti wanga uripo. Mambo ndakaranga ndiri anabvi pachirenje ndikataura futi kuti warume bhegi iri chataura. Wakazvinzwa warume bhegi iri chaita sei? Harina kutaura bhegi. Wakatanga kurongera hondo mutumbi kubvanda nyara. Ndikati mhondoro dzeko Mutasa buritsei hondo kuti asi ndakaudza kuti wakomana bhegi matsamwire raita ndikaputika ndiro hapachina ndichanwira nyika yese yano. Handizvo? Asi haina kupera nyaya yesodzoka izvozvizi mambo bhegi rauda kuuraya rakucheka. Mazwa here? Rakuita sei? Wapazisa nekutika mapaona mambo kune nzira inganziwe ichienda nokuka nekuti ndiwoda kuburitsa chokwadika ubatwe kauchekweka asika midzimuga yaramba. Saka izvozvi zvibhegi rauda kucheka asi richacheka weugama. Ndatopedza nemi nzvimbo ino ndatopedza asi chokwadi chabuda paini. Neakabata foni ngaataure chokwadi kuhanda. Rega kuhwanda sawira. Bhachi rako iri kana waurayiwa sawira. Uyo akalipiwa akapfeka uyu. Risina kugezwa asina kupiwa nehama yako. Bvuri rako watoonaye. Kana watobata pupura pako kuti wakomana inini ndakapiwa bhachi ndakambopfeka. Asi handisiuziva kuti bhachi rakanga rabvepiba. Wageza chii? Ukanyara nyakubata bhachi uchazofanana nenyakugwanda musoro. Usi kutaura chokwadi. Nyakubata foni, nyakutenga foni ukanyarara uchazofanana. Kanganise nyakuuraya chatozuri nane pane wewe nekuti dai wewe wakataura chokwadi bhandi dai rakabuda paini. Saka amene henyu ndakuudza inyika ino usale munyasha nemunhu. Nimi handichadziwi kuti wanana kuti kumba kwenyu ndikupi, kunosvika chivhirivhiri here kana kuti kunoita sei. Ando chirongwa chitanga tiinacho mhuri yeZimbabwe. Isusu tinofarira kunzwa makomenzi enyu kuti munenge muchiti kudini pamusoro penhau dzatinenge tichiburitsa. Endrune Shamba Dostara ngatsanganai mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Ah.